things are not looking good in Zimbabwe. Vanhu vari kutsika kuti 2030 ngaabude mudharawe hapana zvakadaro. Hi guys, welcome to Zim Celebrity TV. If you are new to this channel, please subscribe, but if you are returning subscriber, welcome back. Munongoziva Mega Garwe azoda kubva pachigaro, but vari kuramba vanhu vari kuti hapana zvakadaro. Tererai munzwa. Anofanira kutobuda achida asingade. Ndokwatakanaga ikoko. Ndone basa rese kudoshaura kudokamarara kudodi hapana chiri kuchinja agere muchibage izvozvo kupurazi kwako hapana chinochinja. Ndari kuziva kuti kungobva ipapo check 15 billion yakaba vana vese vasikana vaisiva vechidiki vakarepa vese majera acho abudika abude koya vana vaka vari kuti every mine ndo vanotora vakapuwa right iyo nani vana ava vafanira kuzotorwa amusi maZimbabwe ni baba wenyu ndo kuZambia. Go and do it in Zambia. Ende munozviita kuZambia kwakabva baba wenyu. Amusi maZimbabwe muri matsotsika. Muri kutorwa na baba wenyu zvokunyepa kuti akawina election. Win election muZimbabwe asi muZimbabwe uyu tunobata kutaurira saka ari kumira chaizvo kuti kusaitwa election. Ndopari kaizvo ari kumira kuti Zimbabwe afanira kuenda kuma. Ari kuzviziva kuti hakuna chake, is a foreign bastard. MuZimbabwe anotya election, unoityira election is free and fair iwe. Kana uri muZimbabwe, why are you scared free and fair election? Because you know that you are a fucking bastard wakabva kuZambia. That's why you don't want elections in Zimbabwe. Zvino zviri kuitika uchida usingade. That is kunoti kushanda to make sure that you are gone. Murungu akarwisa akanga ari nomo akaterera akaenda nemi kunotaura nemi. Nhasi maZimbabwe ataura kuti chibva akapa hakuna kuwina zvawakawina, uri kuramba uripo. Look, the suffering you are causes kuma university nekuma college nekuma hospitals. Tarisa suffering iri kubuda ikoko. Chauno tunotonga yaye ndotonga tuda kukubamba iwe. Atimbokusiya ba iwe tsotsi iwe wakawa chinyepa tokarwira nyika yedu iwe uri muforena unonyepa iwe. Toda kukubamba check. Zvarizvi kukusapota zvichasara 1-1 tunenge takubata atimbokusiya nawo kuziriya nemukadzi wako nezvamaita nyika yedu. Atimbokusiyai muri mbavha dzekuZambia, mbavha mabwidi mambavha kuya kuzodistra. Hatina basa neindependence yawakatitaurira kuti independence yekuita sei, yekuya kuzoparadza mahospital. Bloody bastard. Munotoenda chete matsotsini, muri kutoenda chete. Chicha magadzira ipapapa, chicha unotaura kuti kugadzira. What are you doing? Vanhu vedu vari kupera mumahospital. Chauri kugadzira chii titaurire. Vanhu vari kupera mumahospital, hakuna kana matishu, hakuna kana mvura iri kufambawo. Chititaurira chauri kuita ipapo chitaura ndiri president chii nemikonyoro yese nekuchengeta isingazive life kuti vanhu vanofanirwa kupuwa mvura I'm sure guys mazvinzwira Mega mudhara ari kuzviramba ari kudedzera kuti iwewe mudhara iwewe anonzi Garwe hausi wemuZimbabwe. MuZimbabwe vanhu vanovhota vachipinda pachigaro zvakanaka, kwete iwewe munhu wekuZambia nezvimuri busy nekupanana mapurazi nevana vako. Dzokerai kunyika kwenyu. Chii chakadaro chinenge ngozi.